Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Team Young Deep muda se tadzoka zvakare kazviri kupisa na skimbo aiwa zvikupisa toita se chokpipe zachapinda pane zviri kupisa zvamanje manje ka mungobaya button subscribe kuti amfanire kusara pane zvikuitika vakasubscribe vakujara veve aiwa wakawanda pasachapinda zvakare ka tenye yedu ya first class mabhero amana kuti mabhero akachipa emabhebhe varume zvese nemutengo uri affordable saka chita chimbokuratidza ma details awo anozongoda kuwabata nhambo dzozodachi pa screen penyu ipapo wobacha bhero rako wocha mari yako. Welcome to First Class Mabero. Reasons why you should buy our bales. They are high-grade quality bales. Our prices are the cheapest in town. We open them up and customers only make payments when satisfied. We deliver door-to-door anywhere in Zimbabwe. We help you find tables to sell your bales for clients in Harare. To place your order, call 07854-53174 or 071698682. First Class Mabero. Right, chipina mnyede kuchanga vanasi kune nyaya netsa nyaya yeChewSport yabudza rhythm nyowani amenorema AAGG rhythm iri ChewSport yangonodzura yangoita zvaiita kudhara zviya rhythm roti mungorisembla rhythm vadzura rhythm rekujamaica reSummertime pampa song yavepskatiwa yeSummertime zvotiwe muchingorinzwa chete rhythm iroroka aiwa meka rozongochomumba views yenyuka unongontira mucomment box chimbonzwa rhythm iri kuzvoni zvikufamba sei neSummertime. Zvisine song yangamamirira yazobuda song yachibaba yangu vachiimbira paundilisa chitanyiko kusemblisa song yangu vachiimba kuti ini ndakanobvisa mari chifoti pamwe ndakunzobaba but ndazoita loss ndatorwa chimoko chibaba chikuradziwa hachisi kufara hamene kuzoni hey chikidzwa nazo zvifamba sei but iwo ndo vazongonosiyana nesindira uchinzwa kuwanza kudhakwa but loti mungonzwa song isong inonza tsitsi but ndaona makomenzi evanhu vakawanda asi kufara kuti aiwa chibaba anzi chite move on munhu akatoenda imi mameno kuti omoita sei mongotsvaga umwe haisi danger inochambika saka chibozvinzwira ichi kasembo kachibaba zvongachitaura pasong yawo umba akuchisina munhu kumba sa munhu wese anoda kuwina pana anoda kuruza asi apa ndingi ndakaluza ndangovafuza Cheremo mawoko kuchisiya chinetse wengeza cheremo maya kuchisiya zvinorema chinongonetsa. ndazoona mwiri yeZimbabwe yange chipopota hanzi kuna vakomana vada kumakisa Zimbabwe vada kumakisa industry koita vakomana tu vari kupisa zvezvo Enzo Aisha naVanchoka vazorova machallenge avo eJohn Vulligate vakomana vana macomments ange pandaona audio yaEnzo Aisha pari kangobuda haisachabuda yese bari kangoita zvongonolika imwe macomments andaona Enzo angachitodzika achidzokera kumusha izvi zvakuita saka inini ndinako kana akada kuti muzvinzwire mega imimi macomments wenyuka munongovisa pasasa apa ndofanira kuti munzoti mukuzona sei saka chakusira yaVanchoka neyaEnzo Aisha momboona kuti vakomana zviri zvavari kutitira izvi zvimuindastry vareza kuita sei saka macomments achiti kumada saka nechizongomaona mucomment section chimbofile 2 masong aya Uzandituke wangu uzandituke John Furagate John Furagate John Furagate John Furagate Wena Johnny uvuligate ngiza kuchaya vuligate mntwana wami kaligate yiwe awumukate saka mukona kuti musara muzwa song kubva kuna Kaput handiti vanoda nhamba dza Kaput kuti vazopawo masong ake nhamba dzochibuda pascreen penyu. Plans
This is true wisdom, not foolish pride. He's unlike the devil to take you for a ride. He knows everything. Mosana vina video of the week kwa kuna Slay Sapphire. Tosangana pa chikamshino chera. Mugora ma subscribe chiri kupisana skimbo. Ndide nchiri murombo kudaiso. Ndi morese nchiri murombo. Ndide nchiri murombo. Ndi morese nchiri murombo kudaiso. Ndi morese nchiri murombo. Ndide nchiri murombo. Ndi morese nchiri murombo kudaiso. Ndikaitamula ichandichinja. Ndikaitamula ichandichinja. Mukanonoka hariwe minana achandichenesa ondigezesa ondichenja from zero to hero to something. Daiso ndide nchiri murombo kudaiso. Ndimorese nchiri murombo. Ndide nchiri murombo. Ndimorese nchiri murombo kudaiso. Ndimorese nchiri murombo. Ndide nchiri murombo. Ndimorese nchiri murombo kudaiso. Kana kauya ndava nemari. Kana kauya ndava nemota. Kana kauya ndava nemari. Kana kauya ndava nemba. Ndimorese nchiri murombo kudaiso. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.